We are now doing our second unit, roles of institutions in shaping one's identity. So we want to look at roles of institutions in shaping one's identity. What are the roles of institutions in shaping one's identity? So let us start by looking back. Your identity is shaped by your community. There is a saying which says, show me your friends and I will tell you the type of person you are. Ndiratidze shamwari dzako ndokuudza kuti unhu hwako hwakamira sei. Ndosaka vabereki vachitirovedzera. Kana paine munhu ane musikanzwa muklasi, usatamba naye. Kana paine vana vanoita musikanzwa vasingakudzi vabereki, vasingakudzi vakuru, vasingamhoresi vakuru kana vakasangana navo, vana vanoba nezvimwe zvakasiyana siyana zvakashata, vabereki vedu vanoti musatamba navo. Nepamusana pekuti our identity, zvatiri, is shaped by our community. And this is very important. So in this work unit, unit 2, we are going to explore how various institutions such as schools, cultural groups, and religious institutions play crucial roles in shaping our lives. These institutions help us understand family, community, and personal development. So let us look at a few keywords. We are going to be defining them as we learn them, but let us just talk about them. The first one, institution. So what do we mean by institution? An institution is organizations that serve a specific purpose in society, such as schools, religious organizations, or cultural groups, playing an important role in shaping values and behaviors. So when we say institution, we are talking about organizations which are found in the community, but they play or serve a specific role. An example is a school. If I tell you that I go to a certain school, you can rightly assume that because I'm going to that school, I'm going to learn. So a school is for learning. Religious organizations, be it Christian churches, be it Islamic mosques, be it Jewish synagogues, be it other organizations which are religious, they serve the purpose of giving people some form of spiritual help. That's what religious organizations do. We also have cultural groups which are found in the community. These play an important role in shaping values and behaviors. Saka institution tiringotaura organization inoseva a specific role in the community. Those are tiri kutaura pamusoro pazvo. Ngatichitarisai kuti what are values? So values are principles or standards of behavior that guide how individuals interact with others and make decisions such as kindness, respect, and responsibility. Values kana kuri kushona tiri kutarisa tsika ndoma values. So these are principles of behavior kana kuti standards of behavior that guide an individual on how to interact with others and make decisions, such as kindness. So if you are kind, those are your values. If you respect your elders and your peers, those are your values. If you are a responsible student, those still are your values. Saka values itsika dzedu nemagariro edu. Kutoziva kuti tikasangana nemunhu mukuru tinomukwazisa, that is a value. Kuziva kuti tikatumwa nemunhu mukuru tinoenda tichimhanya,
that is a value. Kutoziva kuti tinofanirwa kuremekedzana, hatifanirwi kubhulana muzvikoro, it's a value. Then lastly, let us look at heritage. The cultural traditions, customs and history that are passed down through generations, helping individuals understand their identity and place within a community. So heritage takuchitarisa our culture. The Shona culture, for example. Tinoziva kuti in the Shona culture tinoroora sei muenzaniso. Mushona culture tinokwazisa vakuru sei. Kutoziva kuti makuseni tinoti mamuka sei kana kuti mangwanani, masikati tinoti maswera sei, manheru tinogona kungoti manheru. Maona, that is our heritage. Kuziva kuti sadza rinobikwa sei, zvese zvine chekuita neculture. So heritage tiri kutaura cultural traditions, customs and history, and kuziva kuti takabva kupi semashona, takabva kutanganyika. Maona, mastateguru edu, mutupo yedu, kuti hatidye chakati nekuti chierwa. That is our heritage, and they are passed down through generations. Saka heritage yedu, it's passed down through generations. Matateguru edu ndo akaudza vanasekuru vedu, vakapa vana baba vedu, iko zvino vakupa isusu, tichapawo vana vedu, zvicharamba zvakangodaro. But what is the importance of heritage? In helping individuals understand their identity and place within a community. So heritage is tied to identity. Timborani, tinotarisa tsika dzako, tinotarisa your culture, totarisa zvakare ma-institutions. Satiri pama-institutions, just a comment. Ndosaka vana vadiki vasingatenderwe kupinda mubhawa. Nekuti bhawa i-institution. Define an institution as an organization that serves a specific purpose in society. Saka a bhawa is organizational. What purpose does it serve? Making people drunk and adults enjoy their beer and be drunk, be happy in courts. So vana vadiki havatenderwi kuenda ikoko nekuti the purpose, this organization of a bar or a bottle store, the purpose it serves is not right for school children. That's why zvichinzi vana havatenderwi kunwa zvinodhaka kana vari pasi pemakore 18. Vana havatenderwi kutora fodya kana vari pasi pemakore 18. Kunyange vava pamusoro pemakore 18, vana vava vanhu vakuru, havakurudzirwe kutora fodya kana kutora zvinodhaka. So we are going to be learning about these keywords as we go.